Bamnini. Bamnini, bamnini kuita sei? Ko zvaita sei? Ah, kona mubvunza zvaita sei muzviza nyaya dzenyu imi. Ko chiiko zvefuti ko rinda kujamuka kudai. Makazvitanga rini ko zvamakuita? Inda kujamuka so makazvitanga rini zvamuri kuita? Munomuza kuti maYS anonetsa kutsvaga here imi? Ko saka? Ini ndisho ndichatsvaga maYS nditsvaga mombe dzinotsika unondirosa muzukuru wenyu muchiti mhandara imhandara ini. Mhandara munoiziva mungaiona imi. First born yake, first born yake ndaitoiti tsano. Itonge hanzvadzi yake. Imi vanhu makangofanana mani. Hai, makuda makuda kundivhiringidza manje. Imi munoti ndakafanana nemuzukuru wenyu. Kuti chii? Ah, ndoda mari yangu. Iwe ndakudya. Zvakangofanana mani vanhu. Iwe. Ndoda mari yangu. Ndoda mari yangu. Aiwa, ururwirei kwanzvadzi chii? Hanzi chii? Mari yangu. Aiwa, zvidzwana muzivi kuti kurwei mhosva iyi. Aiwa, Ndoda mari yangu. Aiwa, unopuwa. Makangofanana iwewe. Pamwe futi ndiwe futi mwana wacho futi. Aiwa, aiwa. Wakaona kuti munhu iwe wakapusa. Hauzvione, hauzvione kuti munhu haisi virgin. Wega hauzvione. Usatezerwa ndakwana pano.